Good afternoon everybody. Tinotenda Mwari vatipa kumukana zvekare day number 18 of 31. Tiri kufamba nyasha dzaMwari dzichinesu. Yes, I want to thank you all who have been with us from the first day up to now. Those who just joined us today, let me encourage you, if you go scroll down this page, you will find broadcast for days number 1 to day number 17. You can also go to our YouTube platform yakanzi APM TV. Kana mwenda pa YouTube wotsvaga channel yakanzi Apostle Chivaviro, then you'll be able to get all the postings. And we want to thank God. Kune vatouya kare. Yes, nasi on a Saturday. Where are you watching us from? TSV say, where are you hearing us loud and clear? If we are loud and clear and you confirm, then we shall proceed to read the word. But whilst we are preparing vamwashibata maBhaibheri avo, toda kuti tiende pakambo kaburutswa kanhasi zvekare kanoenderana nemusoro watinawo waJudas. You remember it's 31 days of prayer and deliverance. Vamwe vakatanga kupinda pazvirongwa zvekutotsanya nekutonamata vapatakatanga, vamwe vatanga nhasi, vamwe vatanga mangwana. And so for those who are on the program, we have also shared the program on our Facebook page. We have also shared on our WhatsApp platform the status yepa WhatsApp number yedu mchaona patova ne picture ine program yese vanga vachibvunza program. So we want to welcome you today. Tiri kutaura nemwe strategy zvekare, takati tiri kuramba tingobata ma strategy so that you really understand what is going on, what is happening, panoitika deliverance in your life, or when you pray for other people for deliverance as well. So tinoda kuti zviite zvakanaka. Pane kambo kamwe kandiri kunzwa kachidzikiswa kandinoda kuti tigoita kanobata pamusoro paJudha. Takatarira vhesi iyoyi. We're going to look at Mark chapter number 22. That's our main scripture. Takati tinoramba tingoedzokorera zvekare. Mark chapter number 22. Nasi tichabata pa verse number 3 kusvika pa verse number 6. Yeah, I think tichasvika pa tichabata 3 to 6. Mark chapter number 22. So vari kunyora vanotinyora mavhesi mabangoinyora so that others can be able to pick it up, those who are coming a little later. Ya Judah, imungwarire Judah. All right. Then entered Satan into Judas, surnamed Iscariot, being the number of the 12. And he went his way and communed with the chief priests and captains, how he might betray him unto them. And they were glad and covenanted to him to give him money. And he promised and sought opportunity to betray him unto them in the absence of the multitude. Saka nyaya yakaitika apa ndiyoyo ye mudzidzi aidikanwa zvikuru waichengeta mari dzeboka rese wainzi Judas Iscariot. Harisi zita rakamboipa Judas Iscariot, asi zvakazoitiswa Judas Iscariot ndo zvakazosvibisa zita rokuti Judas Iscariot. He was one of the 12 chosen. Mwari vachiziva ndobva pangoitikawo kuti pavakapedza kudya, I think the last time we're talking about the last supper that they had, pavakapedza kudya, vachingopedza kudya ndobva zvinonzi Satan then entered unto Judas. Saka paakapindwa naSatan, Bhaibheri riri kuti wakaenda kune vanhu vaanoziva kuti vakanga vachimbotaura zvekuda kubata Jesu, zvekuda kuuraya Jesu. Ndobva anovataura kuti boys, ndogona kukusoterai, ndogona kugadzirirai, kana muchida kumubata madays apanenge pasina vanhu, ini ndogona kutokuudzai. Vakati saka iwe unenge uchidei? Vapataurwawo mari 30 pieces of silver. Yanga iri mari yakawanda zvikuru patime iyo. Saka ndiyo nyaya yatiinayo nhasi. Haasi kure, anenge ari pedyo. Istrategy inoshandiswa naSatan. Kana akuda kudhila newe, haatsvagi vari kure, unotsvaga vari pedyo. Kana akuda kudhila newe, anotsvaga
vari pedyo. Saka pane kamwe kagumboso kandanga ndichingopiwa patime yatanga tichiverenga pamwe chete nekunzvera nezveshoko iri kekuti umungwarire Judas haasi kure, ari pedyo newe. Judas haasi kure ndewe mumba mako, ngwarira waunodya naye. Ona Judas haasi kure ndewe kubasa kwako, ngwarira waunoshanda naye. Ona Judas haasi kure ndewe kuchechi kwako, ngwarira waunoshonda naye. Mungwarire Judas haasi kure ndewe mumba mako, ngwarira waunodya naye. Mungwarire Judas ndewe kubasa kwako, ngwarira waunoshanda naye. Mungwarire Judas haasi kure ndewe kuchechi kwako, ngwarira waunoshonda naye. Now chiri kuitika apa chandinoda kuti tione tese ndechekuti the initiative haisi yaJudas yekuti ndakuda kutengesa, haisi yaJudas yekuti I want to betray, but the process is described. Ndokandoda kuti tinyatsodzivisa panapa. Pane kaprocess kekuti unotanga wapindwa, Satani unotageta panapa. Kurikuona kuti payatangira nyaya haina kunotangira pakuti Judas akangogumbuka naJesu. No, zvanzi vachipedza kurisiva communion, then achipedza kumendura chingwa, achipedza kudya, Satani ndokupinda maari, kureva kuti what the devil did was to locate somebody who is close to Jesus, and then the devil would say, now what we want to do now is tinoda kuti tibvise pakati pavo kwavari ikoko, tibvise pakati pavo ipapo, tibvise tiraure mumwe chete ari pedyo. This is the complication, the process of the whole matter. Kune ka procedure kekuti panotsvagwa ari pedyo, ka strategy kako tikatadza kukanzwisa patime ino yeprayer and deliverance. If you don't understand this strategy which the enemy uses, it might be very difficult for a lot of people. This is why you find kuti vazhinjika unozonosara unoona kuti problem Judas wangu ndeuyu, problem yabva nepapapa, watopera kudhara, watowira pasi kudhara, watokoromoka kare. Wozonosara paunozonononga kuti inga zvanga zvichishandiswa nhengi, iwo watopera kudhara. Pamwe mumba macho watobuda, pamwe basa racho ratopera, pamwe kwaunga uchienda kuchechi kwacho hauchaendi ikoko, watobvako, pamwe kana nekunamata hauchanamata. Paunozonoona kuti pane strategy yakashandiswa, ende wakashandiswa haasi kure neni. Vazhinji vedu panenge pasisi, inenge yakunzi point of no return. So this is what we want. Like I said yesterday, inotibata nene yatakanga tinayo nezuro. Strategy yekushandisa a Judas or a person, because when we use the word Judas, vazhinji vanotanga kufunga munhu mwanenge akangokuvinga kadi. No. A Judas is somebody who is very close. Remember, trust to a certain level. Saka ukaona munhu akutrasta zvokunzi unomupa iwo chaiwo pauri papapa, ukaona uine shamwari yaunotrasta zvokuti unogona kumubatisa mari kana kuti ndichengetere mari yangu, ziva kuti that person is very close. Hama yako yanoti ndichengetere mari, munhu ari very close. Kana muorganization menyu mari ngaibatwe neuyu, munhu ari akavimbika zvakanyanya. So a Judas is not an evil person. A Judas is a person that you have brought closer to you. So the strategy of the enemy is to locate the Judas in your life. Ndiani munhu anonyatsomuziva zvakanyanya? Ndiani munhu anoziva one, ma strengths ake? Ndiani munhu anoziva two, ma weaknesses ake? So what the enemy does is he picks on that person. Uyu ndianenge akamustada, anomuziva, wakagara naye pabasa ipapo, wanoshanda naye, wanoita shamwari muchechi imomo, munhu ari pedyo, kana anga ari pastor panenge pachitsvagwa munhu ari maelder pamusoro ari pedyo, akaiswa pedyo, anoziva ma strategies, uyezve achinyanya kuziva ma weakness, nekuziva kuti patime iyi
ndo paanenge Jesu asina vanhu. Saka ini ndichakuudzai kuti izvozvi ngatichipindai paanoenda muGetsemani hana vamwe vanhu vese, munogona kumubata zvakanaka. Saka unoona kuti munhu anotoziva mamovements ako nekutoziva kuti apa pari kunzi apa Jesu ndo paanenge asina vanhu vakawanda. Kuitarisa from a perspective iri literal uchaona kuti ndo patiri kuti at the point where you are the weakest, where you don't have the defense system, where you don't have anything covering you, at the point when you are the weakest, then a Judas is a person who will know and understand your weakest point. So this is what the strategy works like. Saka Satan zvaanonoita unonotsvaga kuti saka anoziva mamovements iwayo ndiani. Number 1 unonopinda muna Judas mubati wehomwe. Number 2 unonopinda muna Peter anozikanwa kuti he was the first disciple called. Iyeye ndiye anoziva kama strategy yese mamovie, ndiye akatanga kakupinda mboka, ndiye akatanga kupinda church ya Jesu. Saka nekuti ndiye watanga, ndiye unononzi uyu ngapindwe nemweya wekutoramba chaiwo kuti handimuzivi. The person who will deny you, paringe pachinzi ndo pari crucial, paakudiwa a witness, parikudiwa ndo time yaanokusiya, patime yauri kuda uchapupu hwekurevererwa. Iyeye munhu iyeye kana apindwa zvakanaka wachona anenge achinzi shamwari yake ichamureverera, ndo paunoona kuti shamwari inokusiya, shamwari inoramba kutaura, shamwari inoramba kureva chokwadi. Ipapo panoitika denial, ipapo ziva kuti washandisirwa the Judas strategy. Saka ndo yatoda kutaura nhasi kuti dai Mwari vatibatsira. One thing that we always pray for, as according to 1 Corinthians chapter number 12, the gifts of the Spirit, one thing that we will always pray for is for you to be given the eyes of discernment, and for us to be given the eyes of discernment. Kuti pazvinoitika, remember kuti the Bible said, patakaverenga achingopinda Satan muna Judas, Jesu ndo paakabva ati zvauri kuda kuita, kureva kuti zvatozikanwa, ita nokurumbidza, kureva kuti atoonekwa. And this is the eye in the month of prayer and deliverance. This is the eye that I pray that God gives you. This is the eye that I pray that Jesus gives you. This is the eye that I pray that the Holy Spirit gives you. The eye that is able to identify, pick out and say no, pane ane chaakuitiswa. No matter how close the person is, because the closer the person is, then the bigger the chances that Lucifer will target that person. Remember nati asi munhu akaipa, Judas anga asina kuipa, but Satan unomu identify, unopinda maari, and ukaona wako identify upindwa maari, pane kamwe ka weakness ka aona muna Juda kekuti ishasha inoda mari. Ishasha akabatiswa homwe, but ndobva asvika papoint yekuti one day paakanhongerwa munoya mudzimai Maria Magadharena onosvikozora Jesu mafuta, otora perfume yanga ainayo inonzi yanga ichidhura for that particular time, ndobva waiputsira patsoka dzaJesu, ndobva azora tsoka dzaJesu nekupukuta tsoka nebvudzi. Achiita izvozvo Judas ndokuti mukadzi uyu watambisa mari, tingadai tatora mafuta aya tikatengesa tikanopa kuvarombo. Sekunonzi wanga uine pfungwa nevarombo, ipapa pashasha iri kutoona kuti panapa taigona kutomeka chimari chakati kuti. Uchaona kuti munhu wese anoabhuza mari, vese vanoita zvekudzi abhuza, vanoda kuhwanda nezvimwe zvemastatements zvokuti dai tatotora izvozvi tikaitora varombo vakadai. Wakamboona kuti munhu akaita chimwe chinhu izvozvizvi, ndikati ndatsvaga mari, kana kuti pane mari yandawana ndikaenda ndikanopa a certain group or a certain person, kana kuti kaita chimwe chinhu muchechi, kana takatenga mota yechechi kana chi. Wakamboona mastatement anobuda akawanda, stiri kunzwa vanhu vachitaura kuti mari yatengeswa mota yechechi, machechi ari kudya mari dzavanhu, dai mari iyo yanga yangotorwa, mota yayo ikatengeswa, mari iyo ikatorwa ikapiwa vanotambudzika, ikadai, kuita kunge munhu ane ke nekutambura kwevanhu, nyamba haana ke nekutambura kwevanhu, uri kuita dambudziko rejerasi remari. Uri kutonzwa kuti chamurwadza imari, kana mota yatengwa, kana imba yatengwa, kana chi. Munhu akauya nebhutsi dzaatengera mufundisi wake, ndakaenda kuDubai ndikatenga bhutsi dzangu dzinodhura, akauya dai akatora mari iyoyo akaipa varombo pane kutenga bhutsi yamufundisi. Ati wakambowanzwa vanhu vakadaro. Iyo ndo kaJudas spirit kacho katiri kutaura, kekuti
unonzwa kuti dai mafuta akanga akatorwa akatengeserwa varombo. Haasi ake mafuta wacho, ane mafuta anoziva zvaakumaputsira patsoka dzaJesu, zvaakumapukutira nechi. Haana kukonza kuti, haana kubvunza kuti zvaitirwa. Chaanongodzwa ndechekuti munhu uyu ane mafuta ake atambisa mafuta ake, dai aunza kuno tanotengesa. Ende ipapo usafunga kuti varombo vaipiwa. Judas wakanongwa naSatani kuti waita the love of money. Ende paakaonekwa kuti waita the love of money apa paincident iyi, taakumberi ndipo wakunonzwa kuti Satani wakunonga iye waona kuti iyi shasha inoda mari, ndikamupinza mudhiri remari anotengesa munhu uyu. Saka when Lucifer locates a Judas who is going to betray you, a Judas who is going to sell you out, he will look for certain traits and weaknesses. And I'm not looking only at the angle yokuti through the angle yokuti iwewe ndiwo uri kungoisirwa Judas. Iwewe unogona kutoitwa Judas in another person's life. Ndoziva kuti papa haupadi but ngatipadzokorore. Iwewe wakanitarisa nekunditeerera, unogona kutoidentifyiwa chimwe chinhu chaunodisa maningi naSatani. Uyu anoda mafaro, uyu anoda mari, uyu anoda chakati. Aka-identify ichocho, anogona kukuita a Judas in another person's life. Achikushandisira chinhu chaunokara maningi, chaunochiva maningi, chaunoda maningi. Anogona kukunongera ichocho, obva atokushandisira ichocho. And then you become a Judas in somebody's life. Unoziva kuti, all right, let's go back into scripture as well. Do you know kuti pane time yekunge David akanga achitora a harp achiridzira Saul, and Saul unonzi waibuda mweya umwe waingouya paari. So kana abatwa nemweya iwoyo David onoridza, omuroera present worship. Paanomuroera worship, Saul pfungwa dzake dzoita zvakanaka, oita mambo ari right. One day vaIsraeri vese, madzikoma aDavid included, Saul the king included, the Bible says one day kwakazosumuka murume wainzi Goliath wechiFilistia, akanga achida kuvaparadza vese. Akati, kana ndikashaya munhu unondikurira kukembe yenyu, tichakurovai mese and tichaconsider kuti takukurira. And they were going to be captured until for 40 days, until the day when David came, the young boy, akamonzi namambo, akati kuna mambo anenge arwa Goliath anopiwe chihapo kusoune nyaya yedu ipakuti David wakazokurira Goliath on behalf of the whole of Israel, including King Saul. King Saul kusvika papoint yavakatozopa, yavakazadzisa pledge yavo yavakanga vati anenge agona kukurira munhu ndinomupa mudzimai ndobva apuwa mwanasikana asina kana tsvakirai kuno kana chinyi makanenzwanani kana chichabviswa, ndobva David wapuwa mukadzi Michelle. Now urikuona here kuti David in these two incidents, David gets closer to Saul because Saul is benefiting something out of David. Pekutanga, he was benefiting kudzikamisirwa demoni. Pechipiri, he benefited kusauraiwa nekuda kuti akanga achida kuvauraya wakazouraiwa na David. But look at what happens after that. Saul begins to look for David's life to kill him. Waifungawo naturally taifanira kungofunga kuti munhu akabatsirwa oga waifanira kungonzwisisa nekuchengetedza muti uyu ndiye akanga achindiimbira achindiita zvakati, uyu ndiye munhu akanga achindidai achindinatsira pakadai, ndiye akandisevha life yangu. But zvazvinoita manje ndezvekuti Satani unogona kunotsvagawo akadaro, zvekuti at the end of the day you become a Judas in somebody's life. But uriwe wakaitirwa zvinhu, uriwe wakabatsirwa nemunhu iyeye, uriwe kune vanhu we have helped so many people in life, they've assisted so many people in life, but those people are vanoitwa inonzi backstabbing nevanhu vavakabatsira. You know, people that you have carried, literally carried from certain echelons of poverty or something or disturbance, munhu anga akuparadzwa ngakudi wonomusumudza kubva ikoko, womusevha, womuchengetedza, upenyu hwake hotanga kuendeka. Zvichiendeka kudaro, the same person here will go and become a Judas in your life. Satan unovatsvaga vakadaro and unoda kuvashandisa. And do you know the reason why? Ndo yatakataura 3 days ago. The problem is, anoziva kuti if you continuously become connected, munhu uyu akakubatsira akaramba achingokubatsira unosumuka kusvika pane imwe level. Saka Satan achida kurwisa level yacho iyoyo, anogona kunokukandira kune imwe
angle yokuti unokuita a Judas in that person's life. How many of you have helped people, but those people have gone around, turned around, and began to speak so many evil things about you? Zvokuti unorohwa nehana nezvimwe zvinhu zvaunenge uchinzi wakaita, unovhunduka kuti inini azviwana kuti agadzira sei nyaya yake, azviita sei adi, but uchiziva kuti munhu wakamubatsira. And even some of the people who are listening to me right now, how many people have you gone around backbiting and backstabbing, but vakakubatsira paupenyu? Vangani vawakaitira iyo iri kuitirwa David naSaul? Vangani vauri kuitira right now ipapa pandiri kutaura newe? Vangani vawakaenda kuseri ukanotanga kunovanyeya nevanhu, but at the same time uchiziva kuti munhu yakambondiitira chakati? Nevamwe vandoziva kuti yataitaura yenhema yaya kusera nezuro kuti vaundoziva kuti wakarevera nhema kutocreata chaiko, kutoti aindidai pandaigara naye aindidai. Ndakaona vanhu, ini ndaigara ndichiparidza vhangeri, ndakaona vanhu kuSouth Africa kwedu atinogara uko kuti there were certain times dzekuti munhu anotorwa kubva kuZimbabwe kumusha, obva auya ogarwa naye, ointroducwa kumasystem emuSouth Africa emuzanzi, otowana basa pamotopedza kana mwedzi kana 2 months achichengetwa ari pamba nemumwe anotosacrifice kuti arega ndichengete hama yangu, ndibatsire hama yangu. But pane vanhu vaizouya, munhu waMwari kwangu kwakutoda munamato, zvaita sei munhu wandakagara naye ndikachengeta achibva ipapo anogona kuti akaenda kumusha anonosvikotaura humwe hunhapwa husina kumbogara hwakaitika palife yake, achida kusvibisa zita remunhu wakamuchengeta. Kana kuti anogona kuti achibva ipapo onotsvagawo pake pekugara, agotsvaga pake pekugara, agara pake anotanga kunyeya nekureva munhu waakanga achigara naye, akamubatsira, akamusimudza, akamuyambutsa mabhodha, but anotanga kungoipa suddenly because now you have your own things, you are staying at your own place. And so be very careful. You can become a Judas in somebody's life, and a Judas is somebody who has been close to someone but who turns around against that person. Onomuita usher into, chinonyanyorwadza is when the Judas ushers you into the realm of your enemies, at the mercy of your enemies. Kukutora ma weakness ako ese agomatakura kunomayanikira vavengi vako, and from there they begin to attack you. And this is what happens when you let down somebody, when you betray somebody who has been standing with you. Because hakuna munhu asina ma weakness ake, hakuna munhu asina ma weak points ake, hakuna munhu asina zvimwe zvaanoitira hasha, asina zvimwe zvaanotsamwira, zvaanogombukira, zvaanodi, hakuna munhu anogona zvese, kune zvimwe zvaasingagoni. Saka, as long as you are close to somebody, you are able to identify their weak points. And when Lucifer wants to destroy that person, anonotsvaga munhu akaita sewe. Ndosaka uchiona kuti kana anga ari bishop, ana machechi nevafundisi nechivamwe anotungamira, vanhu vanomuita let down havasi kure. Satani haaendi kunotora munhu wekune imwe chechi kudestroyawo muchechi yako. No, unoenda kunotora wepedyo, mufundisi wake chaichai ndiye anofamba achimutaura, so mufundisi wake ndiye anotanga kutsvaga kumudestroya. Waakanga aina the Judas strategy inoti tinoshanda neari pedyo. And if your eyes are not open enough, you will think your enemies are very far away from you. But Lucifer haashandise strategy yekudestroya munhu ari muAmerica achishandisa munhu ari kuZambia. Unonotsvagawo ari pedyo waunogara naye, ndiye waanoraura opinda imomo. Kana apinda maari, that person is used to expose you, to destroy you, to destroy what you have done, to destroy the trust that people had in you, and all that. Saka uchaona kuti this strategy now, if you look at it from both angles, kuti unogona ngoriwo unoitwa Judas kana kuti unogona kutsvagirwa Judas ari pakati pako. If you are wise enough, namata kuna Mwari, uti Mwari ndibatsirei, ndiitirewo zvakanaka. Unoziva kuti ukasanamata munamata iwoyo kuti Mwari vhurai meso angu mundiitirewo zvakanaka, unogona kusvika papoint yekufunga nekufungidzira vanhu vari kure kure kwazvo newe kuti ndo vari kushanda newe, ndo vari kukudonhedza vakazodai. Because zvaanoita Satan manje, kana achinge akunhongera a Judas around your life, anoita make sure kuti iwewe you are blinded to see, you don't see. Anodiveta vision yako yokuona zvokuti unoona muvengi ari kubhinga uchisiya muvengi ari paHarare.
unoona muvengi ari kuMozambique, nyamba muvengi chaiye unaye muCape Town. Unoona muvengi ari kuLondon, nyamba muvengi chaiye muGeremese muManchester. Unoona muvengi ari outside your house, nyamba the person who is picked by Lucifer is inside, and he makes sure that you don't notice quickly. The only time that he will leave kushandisa munhu iyeye ndo time yaunozoona kuti ko zvaari munhu wandinogara naye, zvaari munhu wandinoswera naye, zvaari munhu wepagurupu pangu. My God, this is the reason why uchaona kuti ndoda uone this picture. This is the reason why you discover that ukaona vanhu vanotaura nezvekudo isusu kwedu kuindustry kuma musicians, alright, ndichashandisa industry kwedu kuma musicians as an example, and then another industry vanhu vanotamba bhora as an example. Munhu anodonedza munhu anotamba bhora, anotaura makuru pamusoro pemunhu anotamba bhora, anomuwisira pasandi, usafunge kuti muimbi, ndemumwe wevanotamba bhora. Ukada kunzwa nyaya dzake unoudzwa, audzwi nemunhu ari kure kana anoita zvekugayisa kuzvigayo, no, unoudzwa nemunhu ari mumabhora imomo. Ukada information yawakanzwa yese, I want you to trace and check this. Information yese yawakanzwa yakaipa pamusoro pe a musician, muimbi, ukanoitsvaga kwayakabva nako ndekune mumwe muimbi. Information yawakanzwa yese inoda kudestroya a government minister, ukaitsvaga kwayakabva nako is from another government minister. Information yese izvozvi une vafundisa maunovenga, maprofeti, mapasta, maapostol, machibishop, madiko, kune vakuru vechechi dzaJehovha vaunovenga izvo, but one haumuzivi, two hausati wambosangana naye, even in life you have never encountered that person, but you don't like that, you hate that person. And do you know, ukada kuzvitrace uchaona kuti chinokuvengesa munhu iyeye akuzi kwokuti wakamuona ukagara naye wakaswera naye, une information yawakawana about that person, and ukaitrace that information you got it from another pastor, probably another bishop of another church, probably another apostle of another church. A prophet ndiye anokuurayira, tarisaone zvinenge zviitika munyika. Not destroy another prophet is not just another a simple pastor or an elder. Not destroy another prophet. Saka Satani pa anotsvaga a Judas, anotsvaga ari mufield iyoyo, anotsvaga ari pedyo nemunhu iyeye, anotsvaga anozivisisa zvekuti if I am a prophet today and there's another prophet, I know the weaknesses, the strengths. We know the weaknesses and strengths of one another. When I want to destroy you, I will come on those weaknesses because ndiriwo mufield iyoyo. Saka when Lucifer wants to destroy you, he will pick up somebody who is there, who is close, who is in that field, who knows the ins and outs, who knows. Can angari a journalist, I not destroy another journalist. Can angari a comedian, I not destroy another comedian. Can angari a footballer, I not destroy another footballer. Satan, I not pick up a Judas amongst those who are in, those who are close, those who are around. Vari pedyo ndo vanoshandiswa. That's a strategy. Ndoda kuti Mwari wangotibatsira. Ndo zvandangofunga kuti paSaturday ino, I'll just read a couple of verses to confirm what I'm saying. Ifunga kuti pamwe maybe tiri kungotaura zvinhu zvitorimo mushoko. Ukaenda kuna mapisari 41 verse 9, David achinyora Psalm 41 verse number 9, vari kunyora mavhesi mbemaisa. Psalm 41 verse number 9 inoti, even my closest friend whom I trusted, the one who ate my bread, has lifted his heel against me. Even my closest friend whom I trusted, the one who ate my bread, has lifted his heel against me. Kana Satan wakuda kudestroy a relationship yako, zviya zvaunonzwanzi munhu akazofurirwa, akasiya murume, akasiya mudzimai, akasiya mukomana wake kana musikana wake, kana Satan wakuda kuidestroy a relationship aiona, anononhonga munhu ari pedyo, usambonyeperwa kunzi munhu akabva kure akazoti chakati. No, because ari kure cannot influence, and ari kure knows little information. Saka unonotsvaga your best friend, unonotsvaga your best buddy, unonotsvaga your closest person ari pedyo newe. Check. Okay, let me go to the diaspora where some of the people who are watching us are.
ndoda kuti utarise uone ukanzwa chinzi pane marelationship akaputsika kuti munhu akatorerwa murume kana akatorerwa mudzimai nemumwe. I want you to check, you find kuti 85 to 90% of those cases munhu anotorerwa nemunhu wekunyika kwake ende waanoziva. My God. Kana muri muSouth Africa kuti hanze munhu akazomaya nemuSouth Africa ndevashoma ivavo vazhinji vacho wanzwa nzimba yakaputsika akazoenda nemumwe anenge akatorwa nemumwe muZimbabweni kana anga ari kuwedha ari kuAmerica ari kupi ikoko kundoko zvinhu. Satan unonopinda kune ari pedyo and in most cases anenge achitori shamwari yepedyo. Look at people who are tearing each other apart on social media and so forth. Utarise uone uchaona kuti source of information chacha yekuti akadai inenge yakwanikwa from somebody who is very close. The Judas strategy ndio inoshandiswa na Satani. May the Lord open your eyes. May the Lord open your eyes. I pray, I declare, I decree. May the Lord open your eyes so that you may be able to see Judas wese paanokandwa mulife yako newakaipa. Wese unonopindwa na Satani achida kushandisa iye munhu here to destroy your life. May the Lord open your eyes so that you may see it before you are destroyed. And may the Lord also help you if you have been a Judas in somebody's life. Kana iwewe wakanditereko zvino uri wanga uchishandiswa newakaipa, uri kuitwa a Judas. Wokuti vanhu vanoda information about your friend, vanoda information about your sister, vanoda ku destroy your brother, vanoda ku destroy your uncle, vanoda ku destroy your cousin, vanoda ku destroy your workmate, vanoda ku destroy your pastor, your churchmate, your bishop, your apostle, your deacon, vanoda ku destroy ivavo vachiuya nekwauri kuwana information kuti bvunzai mining. Munhu wese anenge bvunzai mining otoona kuti kuWhatsApp kwako ndio uri kungotumirwa message yekubvunza ko tipeiwo kanzaka tiudzewo kadzatanzwa latest tiudzewo hanzi zvakafamba sei kuzi iwewo ndio wakuitwa ka source ke information nyamba pauri kufunga kuti uri kusupply vanhu atom destroy nyamba pese pauri kuita izvozvo washandiswa as the Judas in the Judas strategy na Satan. And may the Lord help you. May the Lord help you. And may the Lord, in this month of prayer and deliverance, may the Lord deliver you. Another psalm, chapter number 55, verses number 12 to 14. Psalm 55, 12 to 14. For it is not an enemy who insults me. I could have handled that. Nor is it someone who hates me and who now arises against me. I could have hidden myself from him. But it is you. It is you. The psalmist arunyora pana. Kwete inini psalmist. But it is you. A man whom I treated as my equal, my personal confidant, my close friend. We had good fellowship together. And we even walked together in the house of God. Takafamba tese muimba ya Mwari. Takafellowshipa tese. We even walked together. You were my personal confidant, my close friend. We had a good fellowship together. Anzi, I could have handled that day angari mumwe munhu wekure, but ndiwe wandakafamba naye asikana. Ndiwe wandakafamba naye akomana. Inga takanga tichibatsirana taidzidzisana wani nyamba that's the strategy ya Lucifer. Unonopika iyeye haashandi poza akakushandisira munhu agara achikuvengaga unokurumbidza kuzviona. This is what the psalm is saying. Unokurumbidza kuzviona wobva wangoti no apa parega ningwarire, but nekuda kwokuti unoziva. Remember musi wandaitaura ndikati pataidhiroweswa Satani taidhiroweswa chinhu chine nyanga nechichiti chitoti Satani rinenge zimuka rine muswe nechine. Dai Satani akaita seizvozvo aine muswe nenyanga nechi munhu wese aimutiza, hapana munhu aimbopfurirwa naSatani. But Satani utori nesuto vangade vakatidzidzisa kare kuti itodhirowa the most beautiful person that you can imagine. Ndiye Satani ye. Dai vakatidzidzisa izvozvo meso edu angade akavhurika kudhara zvokuziva kuti chero akauya akachena sei, chero akauya akadi anogona kuva ndiye Lucifer wacho kana kushandiswa naLucifer wacho. Dai vakatidzidzisa izvozvo tese taigara meso edu achitoziva. But takadzidziswa nyanga, takadzidziswa miswe nemazinzeve nechi. Saka unenge uchingotsvaga ngoti kana asina nyanga nemazinzeve nechi nyamba ari mukati. Ndiyo nokutengesa. Anoziva kuti Josefa wakatengeswa nemadzikoma.
Yeah, vaakanga avigira chikafu. Imagine you are taking food to your brothers who are hungry, but vachipedza kudya chikafu chawavavigira, they are picked up by the enemy and then they sell him off. Vangani vanhu vawakavigira chikafu iwewe, vakakuchera vakakutengesa wakafidha, kana kuti vanganiwo vakakufidha wewewe spiritually, vakakupa kudya kwemweya. Unoziva kuti pane nyaya dzimwe dzatinogara achitaura savafundisi kuti munhu anouya zvinhu zvake zvisati zvafamba achichema munhu wamwe andinamatire izvozvi. Kuna umwe aripo kumainbox amwe asanda kupindurai nechakupindurai. Munhu wamwe atinamatire, vamwe vofona, davirai foni yangu munhu wamwari, tonamata, womutswa pakati peusiku monamatiswa, moendeswa kugomo monamatiswa, zvonofamba, zvakufamba zvinhu zvake asinyatsoona kuti pana pamwari vakapindira situation yanga yaipa, but unogona kuona kuti ipapo anouya kwauri aine umwe mweya wokuti maiwe achibvapo paanonotaura pamusoro pemunhu wamwari iyeye kune vamwe vanhu, ndopauchaona kuti pasi pano pakaoma, kune vanhu vakaoma pasi pano. But vanhu vamwari kazhinji vanonzi kuzvinyaradza nokuti ini ndakaita pangu, mwari vangu vanditumawo ndikabatsira munhu. Handibatsire munhu kuti ndiwaniswe chinhu, handibatsire munhu kuti azodzoka kwandiri. Kana Jesu chaiye ane 10 vaakaporesa, anga ane maperembudzi, but 1 out of 10, 1% ndo yakadzoka kuzotenda Jesu chaiye, wakadzokerwa ne1. What about vamwe vesa? Saka can you see kuti it happens kuti Satani kana wakuda kushandisa vanhu, kana akuda kukuataka, haatsvage kure, unotsvaga a Judas, somebody who is very close to you. Proverbs chapter number 25 verses 9 and 10. Ndakupedza. Proverbs 25, 9 and 10. Instead, take up the matter with your neighbor and don't betray another person's confidence. Otherwise, anyone who hears will make you ashamed and your bad reputation will never leave you. Uchaona kuti arikunzi neighbor ndiye ari pedyo. Pane imwe inorwadza manje kuna Psalm 27:10, not even if my mother and my father and my mother abandon me, the Lord cares for me. Exodus chapter 14:14, the Lord will fight for you and you only have to be silent. Ndokwatoda kuipedzera kuti kunyange vana Judas vakanhongwa mwedzi uno weprayer and deliverance, even if there are certain people who are picked by Lucifer to be used by him against you. One, we pray that the Lord opens our eyes on time so that we are able to detect any other sign inoratidza kuti kuna Judas wapindwa anoda kushandiswa paupenyu hwedu. 2, we also want to pray for the covering of the Holy Spirit, kuti kunyanga vana Judas vakaita zvavakaita, but at the end of the day the will of the Lord must prevail. Kunyanga vana Judas vakashandiswa, at the end of the day the will of the Lord must prevail. Paanotengeswa Joseph nemadzikoma, panozongoita Reuben mukoma mukuru anongoti no tamukanda mugomba, but no, dai tamutengesa kuma Ishmaelites, achimboita kuti zviri nani asiri pano but ari mupenyu. Wotoona mwoyo wapindwa, one brother out of all the other 11, or probably at this point they were 10, and Joseph the 11th, then Benjamin the 12th ndo vakanga vasipo pane vamwe, and their sister, remember they were 13 vana vaIsrael. So a Reuben comes up and then confesses kutaura kuti vakomana, and saves vakomana ndo mamiriro akaita zvina, dai tangomuendesa kuti achiitira kuti amuchengetedze. And we want to pray kuti even if they are brothers, even if there are people who turn against you, Judases who are planted and placed by Lucifer, vanopindwa, let there be a Reuben in your life, one person anoita kuti maplans ese ari kurongwa aexposwe. Unozaira kuti mweya mutsvene akazvipindira zvinhu. If a Reuben is raised, unozaira kuti pane point yekuti ivo vanhu vachifunga kuti haufe wakazviziva, unogona kutozviziva zvisati zvaitika. And this is why we then get into these seasons of prayer and fasting for deliverance, kuti Mwari set us free. And part of that deliverance ndiyo yekuti kana kuine vasimudzwa pakati pedu kuti vatiwisire pasi, let there be a Reuben that is raised, anoti chero taronga zvinhu zvakaipa pamusoro pemunhu uyu, but rega ndiende nekuseri ndinotsvaga a plan inoita kuti munhu uyu urarame, inoita kuti munhu uyu uve neupenyu, inoita kuti munhu uyu aitirwe zvakanaka. And this is what we are praying for today.
And then the last thing that we are praying for is if there are moments and times where I have been used by the enemy, by Lucifer, as a Judas in somebody's life, may the Lord deliver me, set me free. My plans andanga ndinawo, chero zvatati taita zvandandichazoita, chero zvatati da kuzotaura zvanasati ndataura, chero zvandaida kushare zvandandisati ndashare. Ndirege kuitwa ini a Judas upon somebody's life. If somebody helped me, if somebody was there for me, if somebody stood by me, if somebody was made themselves available for me at any given particular time, ndirege kuwa a Judas. If somebody has trusted me with her life, trusted me with his life, trusted me with his secrets, trusted me with their secrets, ndirege kushandiswa as a Judas. Let me be delivered from that spirit. Mweya ukungonzwa kuti dainda mukaurisa dayadonera pasi dainda ubviswe mweya iwoyo mandiri kuti Mwari vadiitire zvakanaka. Unoziva kuti it's very important. It's very important that you realize that we have a living God. We have a living God. The enemy came to steal, to kill, and to destroy, but we have a God who came that we may have life and life in abundance. And that one, David anoti kuna Psalm 23, he is our shepherd. Ndiye unotichengetedza, ndiye mufudzi wedu. Chero tikabetrewa zvakaita sei, kana mweya mutsvene ari pakati pedu uchationesa tigone kuziva kuti mano asatani asati atiparadza, toziva kuti apo uyo kuratidza zvimwe zvinhu even in your dreams. I think some of you who are here, like I was saying, pane times kuti chipedza service noona kuti nhasi tiri kungonamatira kuti Mwari vaite chimwe chinhu. We want the Lord to anoint the dreams, to anoint the dreams, to anoint the dreams. Zvokuti vanhu vari kunorota nhasi chimboratidzwa chimwe chinhu chaungatifunga kuti ichi hachife chakazikanwa, Mwari ngavamboita reveal and expose. And I'm speaking this from experience. We have done this so many times. Vamwe venyu vari panapa, you are witnesses. We have done this. We have prayed for people over dreams. And what has happened is amazing. Mwari vanoratidza shamwari. Tina Mwari watinonamata. Mwari watinonamata hachisi chinhu chidiki diki. Mwari watinonamata vakakumbirwa vanoita zvinhu. And we have seen people vachidzoka vaine matestimony ekuti munhu waMwari ndakaona chakati, makandibatsira, ndakaratidzwa chakati. Dzimwe nguva ndinonzwa munhu wachiti ndakakurotai munhu waMwari, makauya mukandiudza mukati. And some of you here have dreamt of your pastors, your prophets, your apostles, your leaders, your bishops achitouya kwauri osvikotaura iwe chaitsanangura musi wachataura nyaya yengirozi, maoperation ema-angels. Achitouya pamwe achitokupa imwe warning or something about something, and then when you follow it through utozonoti zvazvaitotaurwa exactly zvandakaratidzwa, prophet ningi, apostle ningi, bishop ningi, reverend ningi, kana mufundisi kana pastor ningi, zvandakatonyatsoona vachitaura ndo exactly maitikiro azvaita. NdiMwari vanenge vachishanda nevatumwa, but wotora the body of the person that you trust spiritually to come and approach and address that problem. And we have prayed for people over that. It has happened. Vamwari apa vakada kupupura vanhu kuti nyora pamakoments vachokudza kuti ndinyumwa and agotokudzai zvakatoitika. If they have time, they will share with you even on this post. And we have prayed, it has happened. So the same God, I pray right now as we conclude, I pray right now kuti Mwari vamwe chete ivavo vavhure meso ako uone every action ya Judas ari around you. Munhu anogona kushandiswa. Hazvina kuti vanhu ivava vakaipa, vanhu vakanaka, ndosaka vari pedyo newe, but vanogona kuloketwa nekuidentifiwa nevakaipa akavapika akavaitisa zvinhu. So we want to pray kuti Mwari vatibatsire. Tichipedza chikamu chino, may God help you in this month of prayer and deliverance. May God help you, open your eyes, and at the same time protect you, cover you, and at the same time deliver you from being a Judas in somebody's life. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, as I lift my hands right now, ndakunamatira vana venyu vaitiro zvakanaka. Dururai nyasha dzenyu, dururai chizoro chenyu pamusoro pavo. Baba vese vanoda kusimudzirwa kutenda kwavo, simudzaiwo kutenda kwavo. Panguva ino Mwari vana masimba ose, wese akadonedzwa na Judas in his life, in her life,
wese akadzoserwa pasi neJudas in his life, in a life, deliver them, set them free. Father, open their eyes, let them see. I pray, mighty God, whosoever in the name of Jesus is watching or listening right now, open their eyes. May the spirit of discernment locate them, the gift of discernment locate each and every one of them. Speak even in their dreams tonight, even as I'm speaking right now, my God. I pray tonight, this very night as they sleep, show them mysteries, reveal something, expose something that Judas has been planning to do in the name of Jesus. Those who have been used as Judases in other people's lives, set them free in Jesus' mighty name. Vese vakashandiswa sana Judas vakanditerera iko zvino nezita raJesu, dzorai mweya mutsvene ngaataure, avadzore pamaitiro avo, pamatauriro avo, pamanyorero avo chaipo. In the mighty name of Jesus I pray. Mighty God, I believe you. Mighty God, I believe you answer. Mighty God, I believe you solutions of our lives. Every Judas spirit right now, it could operate around the life of any son or daughter of the kingdom who is watching me right now. Nezita raJesu eNazareta ngaiputswe nekuparadzwa. Maita Mwari wana masimba ose, ndinokutendai mbiri yose ndinodzorera kwamuri. Itirwai, rambai muchitiitirawo zvakanaka Baba, tiitirwewo zvakanaka kumativi mana kwatiri, nezita raJesu eNazareta. Amen and amen. I want to give glory to God and I want to thank God for you and for coming through to watch this broadcast. Ndiringotenda ukuthi pamwe zvichida pamwe pangangwana 1 or 2 vachabatsirika nekuda kwebroadcast ino. Kana vawanikwa mweya mutsvene, vakudzwe Jesu, vakudzwe Mwari Baba, vakudzwe. Tosangana mangwana for our service. It is day number 19 tomorrow, and tinenge tiine live service. That will be a Sunday service tomorrow, almost the same time. Tichajoinwawo mangwana, mama vanenge vari pano, tinasha anenge ari pano, munasha anenge ari pano. Tinoda kungoti tibatane pamwe chete on that special Sunday service, which is part of day number 19 of the program. And as usual, our WhatsApp platform 0027 789199 381. That's a South African number. 0027 789199 381. I'm going to type it again. You see it on the post yakanyorwa, but tichaisa zvekare pama comments so that others can pick it up. If you go to that particular platform or that number, uchanoona kuti pa status as we speak right now, pane picture inema days, the 14-day program. Yes, yakazara nemavhesi ayo. Saka you can just go there. Kana uri kuida, you can always ask over waitumirwa picture iyo. Kana kupinda muma groups edu ya WhatsApp, tinema WhatsApp prayer groups. Mamwe ndenzvimbo dzakasiyana siyana, UK, USA, South Africa. Mamwe angoriwo general anenge achingobatanidza music yedu pamwe chete nezveshoko izvo. You can join those groups. You can request to join those groups on that number, or come to the inbox by Facebook, and then we'll be able to send you this program. Maripa 14 days of prayer and fasting in Operamso 31 July. May God bless you. May God answer your prayers. If there's a Judas in your life, may God open your eyes. And if you have been used as a Judas in somebody's life, may God forgive you, grant you mercies, wash you by the blood of Jesus, and make you a new creation. In Jesus' name.